dzidziso yanhasi mwana wese weZimbabwe about the mining iri kuitwa nemachinese mukati menyika. Yes, oftentimes unonzwa vanhu vachingoti machina aya aparadza kwakati yemo nenyika yaparara, makanonoka munoona nyika yamakomba nemakomba. Vanhu ndo zvavari kuona zvavanotaura, but kune zvimwe zvinhu zvavasingaoni zvandoda kuti ndikudzidzise. And this message ndoda kuti misheye vanhu vasvike pakuziva nepakunzwisisa kuti machinese aya muri kuti machina vari kumaina ava vakapiwa 80 to 100 years mining rights mukati menyika. Ndo chinhu chekutanga chamunofanira kuziva kuti havasi kungomaina chete. Zvino machinese acho ivo vanoziziva kuti nyika yedu ine upfumi hwekuti vanogona kuimaina zvakasimbarara for the next 400 years. Saka they are mining at a gigantic rate yekuti mining haifanirwa kuitwa munyika for the next 400 years. Vanogona kuiita within a period of 10 years. How is this accomplished? Nekushandisa state of the art powerful machinery, very strong and powerful machinery. Zvichiitwa nani? Zvichiitwa nelabor force iri trained to mine. Ndesaka muchiona kuti vazhinji vari kushanda mumamine kumaina vanhu vanotobva direct straight from China. They are flowing into Zimbabwe. Ndesaka vari kushanda on 24/7 365. Zvino ndatichiende pakuti government iri kuwana about 14% tax iri kutaurwa naJoshua Mapungayo. Imi muri kumunzira kuti government yenyu iri so stupid not to understand that then the rest of 86% iri kuenda muhomwe memachina. Aiwa, machinese they are not taking 86% of shares. Far from it. Vana Mnangagwa, vana Tagwire, they are beneficiaries with the Chinese. Otherwise, if you dig deeper, you will be shocked kuti machinese vacho vanogona kuva vatone mashares at 30%. 70% ndiana Mnangagwa. Mari idzodzo dziri kuenda kuma offshore accounts, maaccounts ari kunana United Arab Emirates nekunana China nekunana Singapore and whatsoever. Zvandiri kuzvitaura izvi ichokwadi nhasi, ichokwadi panyika panapa uye ichokwadi kudenga. Muri kupanzwa? So nawe iripo ndeyekuti vana Mnangagwa havagoni vanhu vezanu-PF vakurara kuti vati hurumende ipihwe mari yakawanda from these mining conglomerates kuti nyika ibenefit, nekuti nyika yakabenefita vanhu vakave nemari, vanhu vakave independent, vanhu vakadya vachiguta, you will not be able to control. Nokuda kwokuti ava vakaziva the art of controlling people is that you make sure that you keep these people very hungry, you keep them poor, you keep them sick. Eventually you have killed them. When you keep your people poor, hungry and sick, it means you have already killed them. That is why it is very, very important to understand kuti Mao Zedong wokuchina akauraisa vanhu vangani during his time. Vana Stalin, the premier of the Soviet Union, akauraisa how many millions of people? Ndo history dzakaitwa nana Mnangagwa idzodzo vakadzidza kuti kuuraisa vanhu hachisi chinhu chine basa imission yavari kuda kuaccomplishha ivo, not you, not me, not the rest of us. Imi munofungidzira kuti pavakaendesa kuMalawi over 300,000 tons of maize, muZimbabwe mune vanhu vane nzara. Mufunza kuti vanga vasingaziva kuti muZimbabwe vanhu vari kufa nenzara. It's a way of keeping people hungry, emptying all the reserves of the food. Kuti vanhu vanyatsofa nenzara. When people they are hungry, you can control them, you can make them do anything. Iwe muri kuti migwagwa yese iri kuita mapoto nokudidi havaiona havaiziva.
It is a way of keeping people in very remote places so that you communicate less, you travel less. Wakada kuenda kwangoda kuenda utenga gaya kuti handigoni kusvika. Because wakasvika unosvika une information usikudzidzisa vanhu kuti zvinhu zviri kufamba so. You must know it. Zvinhu izvi zviri kuitwa deliberately, intentionally. That you must know. Zvandakuudzai nhasi panyika panapa, zvinhu izvo zvechokwadi panyika panapa zviri chokwadi kudenga, zviri chokwadi kudenga, ichokwadi zvinhu zvakadaro panyika pano. Imi munobvunza kuti Mugabe paita mascholarship ekutora vanhu vechinyasaranda achivapa macitizenship kuZimbabwe. He was taking care of his own. He was taking care of his own people. Munoti Mnangagwa, excuse me, paaneta mascholarship kuwaka macollege mauniversity kuZambia, achipa maZambia ini very important government post mujudicial, police service. They are serving their own interest. It is a survival to them. It is a way of keeping themselves in power so that they will be able to control the people. Because you'll be hard to control, so they keep you poor, they keep you hungry, they keep you sick. Eventually you die of stress, you die of disease, you run away from the country. You know how many millions of Zimbabweans are in diaspora. In fact, they're flocking into the country. I'm telling you this. I'm telling you this. I don't know if there is anybody. When Joshua Mapongo this thing into President Mnangagwa, are you telling me that Joshua Mapongo Mnangagwa is a thief and there's a robber and there's a foreign? It's a foreign national. Tell me. When you hear some politics, these people, they are murderers. They are crooks, they are foreign national mabumbwa. One word against Mnangagwa, the next day they are charged with the treason. Within 2 weeks they are dead, they are normal. Are you telling me that they are so stupid? Team Rezano PF, they are so confused to the effect that avas kona ma resources yese akuti anogona kuita build up economy yenyika within 6 months. Vanozviziva. Those zvinhu zvavanotoziva, but they don't want to do it because imi makaita mari, you'll be hard to control. Eventually, when you are free and independent, you cannot be controlled, and eventually you overthrow the government. And overthrowing the government is not what anoraskirwa nepfuma yavo nempiri yavo nemufaro wavo nesimba ravakangena vanoenda kumajeri. And they don't want you to be so independent to the effect yekuti they should risk kuti imi muzvitonge. They are going to do everything. That is why how they keep you poor. Makaseva mari makasa mabengi vacho anikuita zvimabusiness. The next day, they control the financial sector. We are 4,000, we 5,000, but I'm still making a Zimbabwe. Nema Ethiopians and Somalia, Marizagaroa. Serious money in billions. Zvinhu zvakakalkuletwa, munoitirwa musangano, munogarwa dare usiku nemasikati. Munogarwa dare usiku nemasikati. How do we keep these people poor? How do we keep these people hungry? How do we keep these people sick? Uraya zvikoro, uraya zvipatara. Manesi ari mundati zviri kudiaspora. Muzvipatara zviriko zvisare zvisina manesi, vanhu vafire munyika. Uraya the business. Kuti munhu akada kushanda musabvunza kuti vanhu vaya vanogona kuti vanotadza kudhindira mari ine simba. It begged by gold, by all these things.
ndizvo ndo zvavanotoziva. But the moment they do that, vanozoti maZimbabwean marwadziwa zvekuti you are willing to do everything, you to work to the last drop of your blood to rescue yourselves and your families. So they are vambofa vakagadzira mari, vanogadzira mari yekuti nhasi unoita mangwana ufuma kwadivalue to keep you poor. Eventually you die of stroke, you die of BP. That is intentionally. Ndikuudza ichokwadi. Ndoda kuramba chikuudza ichokwadi. Kusvikira chokwadi ichocho charwadza chaita mota mumwoyo menyu. Rozvimba roputika. Then we start talking. Ndikakuudza ndikati hadzisi hama dzenyu dziri municipality, vamwe vakatanga vachibvovhunduka vachitya kutaura pamusoro pemabhradha emabumbwa nemabwedi. Ndatigarisane takarurama. People choose kuitirwa utsinye to continue suffering. Nevanhu vavari kuziva. Vamwe vakati aiwaka ndatisiye yava vakanaka. Todzinga ava vakaipa verudzi rumwe chete. Takape example yekuti zvino kana pachinge pane shato norowambire nemhakure nenyamafingu netsvukuviri nekangamiti, mari dzese nyoka dzamunoziva shato idzi dzinenge chinzi dziri kupedza huku nembudzi. Hapazoita vamwe pakati pedu vanoti ndatingouraya idzi nyoka dzakadya nekumedza huku nembudzi pamusha pano nemombe, asi dzimwe dzisati dzauraya huku nembudzi ndadzidzisiyei. Tinenge tichichengeta a recipe for disaster. Ava ndavamboenda kumusha kwavo timbosara chigadzira nyika yedu. Kana muchifungidzira kuti kune mumwe wamuchawana mutungamiriri ndiudzei, deni ndigouya ndigomuteera. But kana asipo pari zvino imboteera ini. I'm not saying I'm a better leader. Ndiri kuti kana kuchinge kune mumwe mutungamiriri ari better than Jeff Judah Usana, ndiudzei ndiuye ndimutevere. But kana pasina pari zvino imboteera ini, nekuti inini ndinoteera Kristu, nekuti Kristu akabva kuna Mwari, nekuti inini ndiri mwana weZimbabwe, ropa rangu rinoti Zimbabwe. Imbosiyana izve ava vane ropa rinoti Branda rechibumbwa nerechichawa. Chamunoda chikwe kumaMuslim. Chamashawa parudzi rwenyu, panhaka yenyu nepanyika yenyu chii. Kana achinge ariko mumwe wamakawana anondipfuura nekunaka, mundiudze neniwo ndimuteere timutsigire. But kana pasina pari zvino teererai ari kutaura the chairman. I'm not your president, I'm not your prime minister.